Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So inini mukoma ndakatongozvarwawo ndakanaka, but when I look at myself nezvose izvo zvandainge ndichiudzwa nevarume vazhinji vandainge ndichidanana navo, I can say kuti my looks were a blessing, but at the same time my looks became a curse, because ndakazoti ndatanga kudanana nevamwe lecturer vepaUZ vandainge ndichidanana navo. Saka iwo manje he was connected to a lot of characters that are really strange, and ndakatoona kutoti kumauniversity like it is fertile grounds for vanhu avo vanenge vachida kuita zvesatanism kujoinisa vana vanenge vachiri kukura satanism, like what happened to me. Mkomanashi confession yangu iyi, it haunted me for a couple of years, and at that time ndichita zvinhu izvi I was hiding it from everyone. Asi ndoda kungotenda Mwari kuti at the end of the day his grace it located me. Zvakaitika mkomanashi ndezvekudai, ndakati ndichidanana navo lecturer ava, then vakabva vazonditora vakabva vazoenda neni kune imwe party. It was an all white party. Ladies need to be very careful kana vakainvite kune mamwe maparty, you need to check if there are no rituals that are being done. So takati taenda kuparty kuya, that was when this other guy Mbinga Mkoma, this guy approached me, akabva azondivimbisa kuti ainge achida kundipa mari, everything that I ever wanted. So at that time, even though ndainge ndichidanana navo lecturer vaya, but he was a broke man, he could not afford me. Saka akangoti atanga kutaura neni, it was as if he knew kuti my weakness was mari, aiwa mari ndainge ndichida. So I then told myself kuti it was far much better kuti ndinge ndichiramba lecturer vaya nezvimwe boyfriends vangu zvainge zviri useless vandainge ndichidanana nazvo, and I then started dating him. When I started dating him, ndopa akabva introducer to a group of people. Hey, vanhu ava ndainge ndisingatombozivi kuti vainge vari masatanist, vainge vari vanhu vekuti vainge vaine simba, and vakabva vazondiudza kuti ivo vainge vachida kushandisa my beauty. One told me kuti my beauty was a gift and that it was meant for a higher purpose, and vainge vachida kuti ndinge ndichishandidzana navo. Vakabva vanditi kana ukakwanisa kushandidzana nesu kana $1 million tinokwanisa kukupa. Ndikabva ndati mari yose iyoyo, I can just imagine whatever that I could do with that money. Saka ivo vakabva vazondiudza kuti kwainge kuina vamwe pastor. Saka ndakatomboenda kuchechi kwavo pastor ava vachiri muHarare, ndokubva ndatendeuka paya vasati vazotransferwa, iko zvino zvava kuBulawayo. Saka pastor ava at that time, I think kuti dai ndakaita zvinhu zvangu nekukasika zvimwe kuda, ndikadai ndakasvika pakutorara navo, because there was a day pavakandiudza kuti I was supposed to come to his office, but ndikabva ndazongoti ndichazouya another day. So this pastor, the reason as to why they were targeting him, it is not like vanoita maze miracles or what, but vanoparidza vhangeri sevhangeri. Saka ivo organization yavo havadi kuti vanhu vange vachiparidzirwa vhangeri rechokwadi, vanongoda kuti vanhu vange vachiita zvekubhabhadzirwa. Saka vakabva vazondiudza kuti pastor ava vainge vakafanana ne-a light in the darkness. Saka vainge vachida kuti he was supposed to be gone. At first mukoma ndakambotya, but ndakabva ndangozviudza kuti I have to do this so that ndinge ndichizopiwawo mari, because they had promised me great wealth, and ndakabva ndazoudzwa kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoenda kuBulawayo. So kuBulawayo uku ndokwandainge ndichazomboenda, ndobva ndazonogara kumba kweumwewo who is a satanic agent. Saka ndakabva ndaudzwa kuti I had to make sure kuti I had to approach the pastor to gain his trust, and mushure mekunge ndatanga kuwirirana navo on a personal level, I had to seduce him. Kana ndarara navo, then it means kuti he was going to be weak, kunyangwe vakazoparidza zvinenge, then he was never going to help anyone. So I traveled to Bulawayo, ndokubva ndatanga kugara pamba pe umwewo a satanic agent, ndokubva ndatanga kuenda kuchechi kwavo. Zvino ndainge ndava kuti ndichaita sei kuitira kuti ndinge ndichizova very close to this pastor. Saka painge paine umwe mukomana uyo wandakabva ndazongorara naye, he was an usher, ndokubva azoita kuti ndinge ndichizova ne direct access kwavari pastor ava. So ndaiti kana ndikavatarisa pastor ava, munguva zhinji ndainge ndisingakwanisi kutarisana navo directly into his eyes, because
ivo vaitorakidza kuti he has the grace of God so pure. Saka zvainge zvava kukonzeresa kuti ndinge ndichitanga kuzvidhauta kuti this guy that I am working for, his God, is his God more powerful than the God that is being worshipped by this pastor? Anyway, I managed to get close to him. Ndokubva tazotanga kuita ma-conversation, ndikabva ndatoona kutoti he is a kind, a humble and full of faith. And the more manje yandaizama kuti ndinge ndichivasedusa, I felt like I was the one who was exposing myself, and zvainge zvava kutongooneka kuti ndiri munhu akaita like nzenza, and each and every time ndaiti ndichitaura navo he would feel very sorry for me. He never looked at me zviya zvekuti munhu anenge akazara ruchiva mumwoyo make. He kept on praying for me. Ndakabva ndati zvino ndoita sei? Ndikabva ndazongopiwa one last mission. Ndikabva ndazoudzwa kuti I had to make sure kuti I will be with him in a single room and I had to work my magic. So ndakabva ndazoenda kumba kwavo pastor ava. Ndingangoti pazuva randakaenda kumba kwavo pastor ava, I was more like naked, zvekutoti ndichitofamba vanhu vazhinji vainge vachitoshamisika kuti ko munhu uyu ko ingakwani zvaari kungofamba akashama. Ndakazoti ndasvika kumba kwavo mukoma expecting kuti vainge vachazotanga kundibata so that tinge tichizorara tose, but to my surprise ivo manje vakabva vatotanga kutondinamatira. Vakati vachindinamatira ndo pandakabva ndazotanga kuchema. Ndikabva ndavaudza kuti vainge vaine simba rakadarika simba reuyo ainge andituma. Vakabva vanditi watumwa nani? Ndakabva ndazovaudza zvose izvo zvandainge ndakatumwa kuti ndinge ndichizoita mukupenyu hwavo, kurara navo, kuvasedusa so that he can be weak. Instead of him judging me, vakabva vatotanga kutondinamatira. Vakabva vanditi you need to give your life to Christ. Saka ndozuva iroro randakazotendeuka. Ndiyo confession yangu iyi mukoma Nashi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvakangoma hazvo vedway. Hanzi I was once a Satanist. Ndikabva ndazopiwa mission yekuti ndinge ndichizorara ndichisedusa vamwe pastor, because ivo even though vasingaperformi ma-miracles but vhangeri ravanoparidza hanzi ndo vhangeri ndo risingadiwi naSatani kuti ringe richiparidzirwa vanhu iroro. That is why he was targeted but he defeated me. Hey, zvakangoma hazvo vedway. Rekedza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo mukoma ndakapiwa mupfuhwira. Mushure mekunge ndapiwa mupfuhwira, then murume wangu akabva azoshanduka kuita gonzo. Nanhasi uno gonzo iri ndinogara naro mumba mangu, uye zvekare gonzo iri ritori nesikarudzi yemunhurume, ende ndinotorara naro gonzo iri ndichita sekunge ndiri kutorara nemurume wangu. Zvakaitika mukoma Nashi ndezvekudai so. Murume wangu iye ainge achishanda zvake kuSouth Africa, but ainge ari munhu uya wekuti ainge achidisisa vanhukadzi. Saka ndaitozviziva kuti munhu wangu uyu anodisisa vanhukadzi. Saka pane imwe Christmas paakazodzoka kumba, akati adzoka kumba pandakazobata foni yake, ndikabva ndatoona kuti ainge achitodanana nemaSouth African akawanda, uye zvekare painge kutori neimwe girlfriend yake ainge achitorakidza kuti ainge aine pamuviri, achirakidza kuti munhu ane tumari twake. Saka ndakabva ndatoti panapa kana ndikaita zvekutamba munhu uyu anokwanisa kuzotonditiza for good, because aiti kana akaenda kuJoni aibva anoroverako kuJoni apa inini ndichitambura nevana. Ndikabva ndati pano ndoita sei? Ndo pandakabva ndazotanga kufunga, because ndainge ndine dzimwe shamwari dzangu dzainge dzakandiudza kuti ivo pavakapindawo ma-marriages avo zvinhu zvainge zvakatombooma, but mushure mekunge vazotanga kushandisira varume vavo mupfuhwira, then zvinhu zvavo zvikabva zvatotanga kutofamba. But I never believed it. But nekuda kwekuti I was desperate, ndikabva ndatoti panapa ndinofanira kutoti ndinge ndichitoita plan murume uyu asati adzokera kuSouth Africa. Saka ndakabva ndazoenda manje ndokubva ndazonotaura neimwe ng'anga. Saka ng'anga iyi yakabva yazondipa kamwe kabhodhoro aka kainge kaine ainge akaita kunge mafuta. Ndikabva ndazonzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoti
paya pandinenge ndapedza kubika ndobva ndazovhura kabhodhoro ikako ndobva ndazongoisa mafuta mashomanana. Ende n'anga iyi yakabva yanditi unofanira kuti unge uchizova very careful nekuti kana kwaisa mafuta akawandisa unokwanisa kuzomukuvadza murume wako. Wazvinzwa here? Ini panguva yacho iyoyo handina kana kumbogara ndakazviteerera because ndainge ndava kutongozviudza kuti I have to go back home ndinge ndichinomubikira chikafu ndobva ndamupa so that ange achizondida, uye zvekare ndainge ndichida kuti ange achizokanganwa magirlfriends ake ekuSouth Africa. Saka usiku hwacho ihwohwo ndakabva ndatomugadzirira murume wangu zvekudya ndokubva ndatopakura paya. Zvino ndakati ndapedza kupakura ndobva ndazotora kabhodhoro kangu kaya ndini uyo ndokubva ndadira ndikabva ndatozviudza kutoti panapa baba ava ndava kuda kutova paoverdose yemupfuhwira. Mukoma Nashi ndakabva ndapa murume wangu ndokubva atanga kudya. Murume wangu akati achidya kudai ndainge ndakangomutarisa ndokubva angotanga kungokomenta achingova romantic. Ndikabva ndatoti aikaka ko inga wani munhu zvaanochinja because ainge ari munhu wekuti aingogara akati zii akati kwindi, but all of a sudden munhu atova romantic. I then began to relax, ndikatoona kutoti zvinhu zvangu zvainge zvanyatsokufamba ndokubva taenda paya tava kutonorara. Bonde ratakaita ipapo mukoma, it was as if this was the first time. Zvino takati tapedza kuita bonde redu murume ndopaakabva azondimutsa akabva ati mukadzi wangu ndarwara, mukadzi wangu ndiri kurwara ini, handisi kuziva kuti chii chiri kuda kuitika kwandiri. Ndikabva ndati ko chiko naiti yako chii? Ndokubva atanga kuti ndiri kudzwa dzungu, ndiri kuona sekunge imba iri kutenderera, uye zvekare akati achitaura neni like ainge ava kusakwanisa kunyatsokuburitsa mazwi ende ziso rake rainge rakaita kubuda kudai richityisa. Ndakabva ndapanika, ndikabva ndatoziva kutoti mushonga uya wandainge ndapa murume ndiwo wainge wava kukonzeresa kuti murume ange achidai so. But at that time handina kana kumbofungidzira kuti murume wangu angazoguma ashanduka aita gonzo. Murume wangu akabva angosimuka achida kumuka kubva pamubhedha achiti ndiri kutsva mukadzi wangu, ndokubva anoti dhii pasi. Akati adonha kudaro akabva azoita sekunge munhu ainge abatwa nechirwere chepfari, ndokubva atanga kugwina achigwina. Akati achigwina kudaro mukoma ndokubva ndamubatsira achinditi mudzimai wangu ita kuti ndinge ndichirara pamubhedha. Ndakufa kani, ndakufa ko vana vangu vachasara vachichengetwa naniko mudzimai wangu, ndafa ini, ndakufa mukadzi wangu. Ndokubva ndamubatsiridza paya ndokubva ndamuradzika pamubhedha. Mukoma Nashi ndopaakabva azongoti zii. Akati ati zii kudaro neniwo ndichitura befu. Ndakabva ndazoti ndichinocheuka because ndainge ndichinzwa kuda kurasa mvura, so ndakabva ndazotora chichemba changu ndini uyo ndichirasa mvura ndakamufuratira. Ndakati ndichinosimuka kudai ndichinotendeuka wanikwe munhu pamubhedha ainge asipo. Ndikabva ndati ko waendepi? Mukoma ndopa ndakabva ndanyatsokucherechedza ndikabva ndazoona kuti pamubhedha painge paine gonzo rainge riripo. Ndakabva ndada kuridza mere. And the worst of all, gonzo iri parakabva razotanga kutaura neni ndakabva ndada kutodanidzira kuda kuridza mere kana mukova ndainge ndava kusatomboona. At that time murume wangu akabva azondiudza kuti iye ndiye ainge ava gonzo ende ainge asingadi kuti ndinge ndichizoudza vanhu. Mukoma ndakabva ndati zvino ndoita sei? Ndakabva ndazotora gonzo riya ndokubva ndazoriisa muwardrobe. Handina kana kumborara usiku hwose ndichingofunganya but ndakabva ndazotora foni yake sezvo hama dzake dzainge dzichizviziva kuti ainge achifanira kuti ange achizomukira makuseni kuti ange achienda kunobata chitima then obva azoenda kumba kwaMalaicha okwanisa kuzodzokera kuSouth Africa. Mukoma ndakabva ndazotora foni ndokubva ndazoti kune gonzo riya ringe richiisa WhatsApp voice note ndokubva raita saizvozvo. Mukoma Nashi nazvino hama dzemurume wangu dzinotongofungidzira kuti murume wangu kuzoenda kwaakazoita kuSouth Africa iko zvinozvo akabva achizorova for good because ainge achizivikanwa semunhu ainge achiti kana akaenda kuJoni obva amborova kutoita makore nemakore angoriko kuJoni ikoko. Saka hama dzinongoti dzikandibvunzawo ndinobva ndangoti handiti munozviziva kuti ndakakuudzai kuti ndakamubatira mamessages ekuti ane umwe mukadzi uyo ainge aine nhumbu yake, mukadzi uyu ari muSouth African. Saka ivo havatozvizivi kuti murume wangu uyu ndinaye ende nguva zhinji ndinotofamba naro gonzo iri riri muhomwe. Ndiye murume wangu ndakamuchinja ndikamuita gonzo. Zvino n'anga iya yamukoma ndakazoti ndodzokera kuya ndikangonzwa zvichinzi vakamboenda somewhere. Nanhasi uno ndinongoti kana ndikaenda kuya ndichingonzi vakaenda somewhere ende handina munhu wekuti anokwanisa
kundibatsira. Saka gonzo iri rinotoya kwandiri mukoma, rinotoya kwandiri smart robva ratotanga kutoita bonde neni, uye zvekare ritori nesikarudzi same size nesikarudzi yainge iine murume wangu asati ashanduka kuita gonzo. Saka kana dziri nhau dzebonde, aiwa handitomborina problem at all, but ndinogara ndichizvibvunza kuti saka kusvika rini nhaimi ndakangochengeta gonzo iri mumba mangu, kusvika rini? Ko idzowo hama dzake, ko kana kuri kuzonzi dzikazofamba dzikabva dzazozvibata kuti inini ndakapa murume wangu mupfuhwira mushure mekunge ndamupa mupfuhwira ndokubva azoshanduka kuita gonzo, handisisina zororo mukati mekurarama kwangu. Saka gonzo iri iro zvazvirinoita murume wangu uyu, iye anoti paya kana mukadzi wake uyo waakamitisa girlfriend yake, then paya inenge yawana mari, because girlfriend yacho iyoyo munhu wekutoti atoriwo nezvimari zvake. Saka anoti kana mari yake yapinda mubank, then murume wangu gonzo iri rinobva razoenda kuSouth Africa, robva razonomubira mari. Iye mukadzi iye anongogara achingoshamisika kuti ko why is it kana ndikangoti ndatambira mari iyoyo kunyange iri mubank account, mari iyoyo inobva yanyangarika, inhau yekuti anenge atorerwa mari yacho nemurume wangu. Saka iniwo ndinobva ndangoti vazondirangarira ka vanditumidzira mari, izvo kwani gonzo iri ndo rinotoenda kuSouth Africa robva ratonoba mari robva randipa. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi murume wangu akashanduka kuita gonzo. Strange things indeed they do happen in this world. Hei, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ndegedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo ndatambudzwa nechipoko chemukadzi uyu wandakatanga kudanana naye. Saka mukadzi uyu pandakatanga kudanana naye, zvandainge ndichiita ndezvekudai, ndaitofamba ndichitopatrola ndichitopinda mumagroups akasiyana siyana, dziri nzira dzangu dzekuti ndinge ndichitsvaka kudanana nevakadzi veku-UK, because ndokwandainge ndichizvudza kuti ndokwandainge ndichida kuenda ikoko. Ndokubva ndazosangana neumwe mukadzi ainge atoriwo heartbroken and at the same time ainge ava kuzviziva kuti ainge aine cancer. Saka ndakabva ndatanga kutaura naye paya ndichitopretenda ndichitoita sekunge munhu anotomuda zvekutodaro, but chaainge asingazivi mukadzi uyu ndechekuti inini ndainge nditori pahard target yekuti ndinge ndichikwanisawo kuzoendawo kuUK ikoko. Saka mukadzi uyu akabva angofungidzira kuti neniwo ndinotongomudawo, then zvaakazoita ndezvekuti akabva azoti dear, I have seen kuti iwewo uri munhu ari very caring, uye zvekare ndaiti pakutaura naye ndaibva ndangotomuudza kuti iwewe ndiwe uri right, vamwe vose vari wrong. Saka tainge tatova murudo, and she believed in each and every lie. Pasina kana nguva manje ndokubva azoti iye she just wanted to give me that opportunity, ndokubva tazochata paya. So takati tachata with time ndopa akabva azoita kuti ndinge ndichizoya kunoku kuUK so as to escape my own problems. Aiwa mazuva ekutanga ndaingozvidza kuti cancer we'll see by the time paanozotanga kurwara. Hey, ndainge ndisingazivi kuti kuchengeta murwere wecancer it is a big task. Saka panguva iyo paakazotanga kurwara, that was when reality started to set in. Ndikabva ndati never, handikambogariri zvakadai. So ndakambomusetsekedza ndichimusesekedza ndichiitirawo kuti inini on my own ndinge ndichikwanisawo kuzova bore. By the time that I realized kuti I did not need her anymore, ndo pandakabva ndazomutiza ndikabva ndatotanga kutogara zvekare neumwe mukadzi. By the time that I left her, I told her, ndikabva ndamuudza kuti I am really sorry but I cannot do this anymore. And I thought kuti iye by the time that I had moved out ndichitomuratidza kuti ndava neumwe munhu wangu wandodanana naye, she was going to forget about me. But aigara achingondifonera achinditi, ainge achingoti, with all that I invested into you, how could you be so selfish and cruel like this? But mukomana achi ndakatongozviudza kuti zvakafanana, a man had to do what he had to do so as to escape poverty. Zvino ndakabva ndazofonerwa neimwe relative yake vachida kungondi-informa kuti she had passed away. Ndakangoti ndangoudzwa kuti she has passed away, then ndikabva ndatotanga kutoona chipoko chake. The day that I first saw chipoko chake ndainge ndatobvawo hangu kubasa, it was late at night. Ndikabva ndatoona kutoti mukitchen light remukitchen rainge rakabatidzwa. Ndichinopinda mukitchen ndo pandakabva ndatoona kutoti patable painge patori nechikafu chainge chakatoiswapo. Ndakangoti ndichingonopinda mukitchen ndikabva ndatoona chikafu chainge chakatopakurwa set out on the table.
then malights ainge achingoita on and off. Kudzamara ndazofonera caretaker, they came and they looked and vakati everything was okay. Kubva ipapo manje ndo pandakangoramba ndichingoona chipoko chake mukadzi uyu anenge achingonditi ndikuda kuti unge uchienda kuhama dzangu unge uchinodzikumbira ruregerero. But ini hangu mukoma handidi kukunyeperai. I did all that I had to do so as to escape poverty. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section.